Pale changani inaitwa Tendai Kasule, ndio gharama mkurapi maike hii kwa shemande. Okay, pitaka ya msawa wani jaji ni makati jaji ni penge chichi nishiripo ngazi ya nishiripo makati status quo shira kuti ndekwanisa kurima kufenza kana kuita any development kusvika ava vanhu waenda kumata wawana chinondindirambidza ndo zvakazvipo ndo zvamakataura. Saka mukomana uyu ari kupinda mumunda achitora huni akatora huni dzindakatema achibva asvika otanga kunesa miti irimo yaakanga asima osvika achijamba nepawaya achibhendesa waya. Ndimi muri kujamba kufenza Amsoro iwe kujamba hongu ndine ngoni ndakapinda pawaya ndingoni sana sakaitika mambo ndechekuti tichibva muno musi wahwana makataura kuti ngamiri kushanda mabasa imomo kusvika mapa authority yamakapa kunana mukoma handiti akafenza takarima mbamba iyo mune mabhanana mune mirichi yandakasima kudhara fenzi yakazotouya later uye chakaita kuti ndipinde nditarise imomo panga pakaguma waya ye1 wekofi akapfuura kuwedzera munda kuenda kumberi. Saka ndozvona ndapfuura nditopinda chiti nditarise ndione kuti ichokwadi here mirichi yatakasima imomo yakapisa nemoto achigadzira makomba ema20 makatimira ndofunga takambofona kuti munhu yari kuramba achishanda kuna secretary. Saka muruti mese mukushanda aiwa inini mambo ndiri kuramba nyaya yekuti kushanda nekuti handina chandarima imomo kubva patanga nhau iyi. Zvinhu zvirimo zvakarimwa kare zvakasimwa kudhara hapana chitsva chagadzirwa. Mune mabhanana akatoti wakazura kwatanga kuisa fenzi wakatemera mabhanana edu 20 pasi. Tabva kuno kudare musi wa1 June musi wa3 wakanomhangara kumapurisa kuti ndatemerwa mabhanana angu 20 tabva kuno kudare nyaya ichiri papende kuno kudare ende mune zvikwanisiro zvamakati kuna mukoma judgment yakati aiwa hapana judgment vakati vana sanhanga endai munotsvaga mapapers mopiwa tsamba yekukofi netsamba yekukanzwa zvinova zviri muprocess. Mukoma ndiye akahindira nyaya iyoyo. ndiri kuti ini ndakati endai motore mapapers because mama claima kuti munawo handizvo aiwa kwekutora aiwa makanga maclaima kuti munawo mapapers ndosaka ndakati kusvikira maunza chii tinotenda mambo chindipai mapepa because chinokupai go ahead kuti mushande mungamani pamapepa aiwa ukaona utojamba fenzi kupinda imo uri kutoshanda ndipei mapepa hamuna kunditi handina kutora mudare inochiwanisima kunonzi nawo makanditi ita the following makanditi kudistrict council ndinopiwa bepa ndisananga kuti vakambenge varegistered here after indareza point yekuti Daniel Mageza haana kubvira akamboita chairman wecof association iyo yakapfira mugore 1997 kechipiri vamanditizvo enda unoona wekazi wekubva upe bepa rinokonfirma kuti we are registered as a cop ndauya kutitsana kurema clerk of court nachoudza maevents as they were unfolding ndaenda musi makati musi wa20 June ndakanga ndiri pacouncil musi wa11 June ndakanga ndiri kuonde valley clerk tikataura kuti ndiudzirei mambo kuti vari kuti ndoda bepa rabva kuna mambo rinotara kuti can you please assist in the following manner. Clerk of court vakataura kuti mambo vanofamba nechidhindo chavo Mondays to Friday vanonga vasipo, Saturday vanonga vari busy, so ndoenda kuchurch. It was last week yakatanga musi wa4 ending the 9th pandakakumbira kuti handigoni kuvaona zvikangalo weekend varipo akatadawira mundiani mati akatada chinhu chamundiani ndiani anonzi Madyagwai padistrict pamutasa anozani Madyagwai uya takasangana nemusi wa20 July akakangana kukubvunza ine zvazvo Madyagwai ari planning development womudinai zita renyu ndiani ini ndinonzi Chirango mukamba kaenda futi ndepi ku
auna ndo pane district office yeMutare District Coffee Growers Association angati hedha akazobva musi wa2 July anonzi Chawa angari district chairperson aprovide member saka ari tichitsamba Chawa ari kuda tsamba inobva kwaMambo kwachangamiri inotaura kuti itai assistai sanhangawo in the following manner. Ndikavhura mufoni yangu nadadzima. No, it's okay. Ayo, kana mataura unoda tsamba, chizvo unoda tsamba. It's okay, handina problem nazvo. Ini chigara pasi, ndipe tsamba munopiwa izvozvo. Okay. Pamusoro ndoda kutsanangura zvavari kutaura. Wakaya wakaenda kwa Mutasa wachibva wanzi imimi muri kuti wakangopresenta pepa ravo kwa Mutasa risina supporting documents ekuti wakahwina nyaya. Ndibva ndaendesa angu mapepa because panzvimbo iyoyo kwada kuiswa private school. Panzvimbo iyoyo kwada kuiswa private school. Saka ini ndakabva ndaatacha application yangu nemasupporting documents ekuti majudgment ese takakwese mataro takabva kwaishe kwamajustic takabva ndaatacha zvikanzi isusu we are going to proceed to peg nekuti watadza kusakuisa masupporting documents. Ini kwakutaura kwakaenda kuhaona uyu kwakaendwa navakomana vanhamwe wacho ari kumusha wasvika ikoko wakasvika wakavamanikidza kuti mimi tinyorerei kuti this place iyoyi takanga takapa imimi so that isusu kana tareclaima land iyoyo imimi chako munotora building istotora land kwaiswa matebo. Saka inini nokuti waifamba wachitaura mumamisha wachiti takatova takutotonyorwa tsamba tikanyora tsamba tosvika tongodhidhiwa ndoyatopresenta kupi uku kuti nzvimbo ndeyedu. Saka waitaura ipapapa ndakava ndaiti access yekuona kuti Mr. Chawa ari kutaurwa ndavasvika kubasa kwako ndikati kune nyaya yakadai Mr. Chawa kwabva wandiratidza paper judgment riya makamboerenga rekwamajustic. Mr. Chawa bva kuti ini am surprised vanhu vari kuti wakahwina nyaya but iwe wakunitambisa pepa wasi kutaura kuti nyaya yakaita sei yakawara sei then I proceed kubudisa mamwe futi majudgment vanhu ndavaratidza then avo pakachizosvika Mr. Chawa kati ayo pakachizosvika kuti wachinyorerwe ndakabva ndasiya ndichitoenda kubasa. Wakagara meeting yavo yecoffee growers yekuhauna wakachizosara vachita decision yakuti hatigoni kunyorera ava nyaya yavo because nyaya yavo yakahiwa kare. Isusu we cannot fight farmers group remafarmers imumoya nerimwe repapima we cannot fight those ati oda kutikanisa pamwe chete zvokuti pendakatotaura naMr. Chawa on phone call nditori naye call yacho pendakataura navo. No, it's okay. Ini chandikuda chiri ndite kuti imi zvenyu zviri in order but chandikuda ndinoti varume hawandipe zvandakati ndirikuna so that kana wandipa izvozvo then nyaya yacho inobva kuti inokonkludzwa sei. Wakati mapepatikuurangari vachiti mapepa tiri kunza within 48 hours. No, inini wati inini chati washaya mapepa ndini according kune zvawataura ndizvawataura wati chati washaya mapepa ndini yes nechidindo chavo saka hazvimbonetsi pakuti can you please assist these guys fusto pra pamuda kuti ndikupi can you assist these guys pra takamire shamwari yangu kanokanga nokumidza izvo zvezvisaisdera handina kuti potera wazivaya mapepa ndakati potera wazivaya nejudgment iwobva wabudisa bvaratise tese it was the judgment andakangana kumba ndichenga ndingapiwe yefuta ndikudzoka naro iwe ukabva wabudisa so it was for you and me the same thing. Right. Ndipe answer. Ndipe mantoro. Ende ndizokuyo. Uda ndingire tsamba muda. Mazita chakabela. Atwe ndinochamba. Yes, ende iba. Ndipe tsamba.